Ndinoda kuti nditaure kuna Andrew pasina wako pamusoro pevana vaari kuda kuvhevhetedza kuti vamujoine pa-anti-presidential criticism programu yaari kuita, achiti ari kuitungamirira as a chairman. Regedza ndikutaurire wangu, nguva yekuita zvinhu zvamuri kufungidzira kuti zvinogona kubudirira, makanonoka. Ndicho chimwe chipangano vana veZimbabwe chamuri kunzwa ichi, ndiyo imwe fazi. Zivai kuti kana vaMunangagwa vachigadzira zvimagurupu zvavo zvekukanganisa vanhu zvavanenge vachiita, zvinenge zviine mazita akasiyana siyana. Zvakava nemazita akasiyana siyana, mamwe acho atava kukanganwa. Vagadzira rimwe gurupu ndo ramuri kunzwa riri kutungamirwa naAndrew pasina wako iro, ravari kuda kutsvaga kuti vagone kumobiliza vana veZimbabwe, vana veyuthi kuti vajoine. Kuchauya zvimwe zvakada kuita kunge zvimatraining zvekuita kunge munotrainwa zvichiichii, kwamunenge muchiendeswa kumatraining camps muchinopiwa influence isina musoro yekuti imi munodhifenda munhu ari kukonzeresa nyika kuti itambudzike kusvikira padanho ratiri nhasi. Usati warekrutwa naAndrew pasina wako, tanga wazvibvunza kuti inini ndinosenza kupi. Usati warekrutwa naAndrew pasina wako, tanga wazvibvunza kuti inini ndinoita nezvei. Chii chandiinacho munyika yeZimbabwe compared to Andrew pasina wako wacho iyeye? Iwewe naye makafanana here? Une zuva here rawakambomira iwe wakatarisana napresident wacho wauri kufurirwa iyeye kuti ugone kumudzivirira? Une zuva here rimwe chete hwani rawakamboenda pameso pake ukambotaura naye muchichinjana mazwi? Unaro here zuva rawakamboenda kunobvunzana napresident wacho? Chaari kuuya president wako iyeye wauri kunzi huya tiende kunomudzivirira kuti aende kunotonga beyond 2030. Chii chacho chauri kuda kudzivirira iwewe chauri kuona chakanaka chiri kuitwa napresident iyeye? Nhasi zvinonzi president iyeye haakritisizwe. Kunonzi kukritisize hakuzi kurova munhu, hakuzi kuassaulta munhu. Handiti munozvinzwa? Hakuna nyika isina marights ekukritisiza zvakaipa. Kana iyo nyika yeZimbabwe muconstitution yayo vanhu vane right yekukritisiza even president, musade kunyeberwa kana achinge aakuita zvinhu zvinoita kuti nyika itambudzike. Ndeipi nzvimbo yamunoti imimi inzvimbo yekuti inotodadisawo muZimbabwe umu? Trabablas chii chacho chamunoti munogonawo kumbobuditsawo sepanhu pekuti kana munhu ukapabuditsawo uchiti honai zvakaita muZimbabwe apa panonakidza, pakaitwa navaMunangagwa ndepapi? Tine how many years tabuda muCovid-19 inotaurwa nevamwe zvichinzi vakakanganiswa neCovid-19 nekuti vane almost 2 terms kababa vachitonga nyika iyi nechibhakira chesimbi. Chii chavakatiitira isusu vaMunangagwa chamunoti imimi chazoitwa chinyowani chekuti chinoshamisira nhasi? Al Jazeera haina kuuya here ikaburitsa documentary yemabirwo ari kuitwa nyika, zvinhu zvinotori nema-V11 ekutoonekwa Hubert Angel akasungwa here? Akaitwe Hubert Angel muzukuru waMunangagwa? Akaitwei? Henrietta Rushwaya akaitwei muzukuru waMunangagwa? Aifonerwa.
kuti vaburitse gold kubva muZimbank vaende kunoritengesa necorruption. Nyaya yacho yakagumira kupi? Yamunoda kuti imimi munoda kufoma nigirikini gurupu rinonzi anti-presidential criticism rekuti murwisane nevanhu vari kutaura chokwadi chemunyika. Hapana macriticisms ari kuitwa kuna president Mnangagwa. Pari kufumurwa chokwadi chezvavari kuita ivo nevana vavo. Chete. Haazi macriticisms, musade kunyebera vanhu muchipindurudza nyaya. Taurai nyaya dzechokwadi kana muchiuya pasocial media. Vana veZimbabwe regedzai tikutaurirei. VaMnangagwa havasi kutukwa, havasi kucriticizwa. Vari kuudzwa chokwadi chezvavari kuita. Nekuti pakati pezvese zviri kutaurwa naComrade Bombshell Rinozigeza ichokwadi ndo zviri kuitika. Haana kubatwa here nebhegi regold raida kusimagula Henrietta Rushwaya uyo paairport. Akazoti aiwa kuofisi kwandanga ndakagara ndekwa President Mnangagwa, saka bhegi randatora ndera sekuru wangu, sekuru wake President Mnangagwa. Ivo aMnangagwa anogoita gold, mutemo wegold ndewekuti munhu anoita gold raanogara naro mumba make here. Zvinobvumidzwa here izvozvo kuti ngatiti such an individual, just an ordinary person wemuZimbabwe, unzi iwewo une gold rinogara mumba mako, tikasakunzwa kuti wavharirwa mujeri. Saka ivo vanozoriwana kupira, vanobvumidzwa nani nemutemo upi? Ndewavo here mutemo unongobvumidza ivo kuti vaite gold rinogara mumba mako chete? Kuda kuti mutiudze. Saka nyaya dzacho idzi dziri kumbobva papiko? Dzese idzi dziri kuitika idzi dzekuti kune vamwe vanhu vanonzi havasungwe kana vakataurwa mhosva dzavanenge vaakuita, vanobva vatotaurwa tonzi taakutovadzivirira, hatisi kuda kuti mutombotaura nezvavo. Izvozvizvi wazosvikira pakutiunzira maChina. Vageza vachingokuudzai kuti chichaitika next chiri kuitika chakati. Vokuudzai futi zvakare voti next time chiri kuitika ndechakati, endi zvese muchizviona zvichiitika. Zvese izvozvo imimi vana veZimbabwe, vaning'ina vedu, mozviti tiri youth yeZANU-PF, tinoda kufoma boka rinonzi anti-presidential criticism rekurwisa vanhu kubva kusocial media nekwese nemumastreet, nekufamba muchipinda mudzimba dzevanhu muchivhima vanhu kuti muponde muchiuraya. Muri kuzviziva here kuti muri kurikutirwa kuti imimi muite basa rekuponda vanhu, kutouraya chaizvo, kutobvisa munhu panyika, kutouraya, kudeura ropa? Ndo zvamuroda kurikurutirwa izvozvo? Muruda kutonzi imimi muuraye vanhu imimi? Shoni Mnangagwa achidya zvake achiguta, achidya sapatina nemapostori for ED kuState House uko. Imimi muchiponda vanhu mumamisha nemumaruzevha, ndizvo here zvamuri kuda vana veyouth? Vaning'ina vedu nehanzvadzi dzedu, ndizvo here zvamuri kuda imimi? Toda kuti tinyatso kutaura nyaya iyi, toda kuti tibvunzane. Vageza ava vari kunzi vari kutsvagwa, havana kumbotanga kutsvagwa nhasi. Izvi hazvitombotifambise kana kutityisa izvi. Kudhara vageza vachinzi vanozikanwa pavari, ende vakataura wani ivo vageza vacho vachiti vanhu vanotoziva pandiri, naye Mnangagwa anoziva pandiri. Akataura Mudhara Geza, vakataura Mudhara wangu vakati vanoziva pandiri, asi hapasvikike nekuti ndakachengetwa nevanhu. Hamuna kuzvinzwa here? Saka chichamiso nhasi kuzoona munhu achivhunduka kuti zviri kunzi Vageza taakuziva pavari, nevanhu vakabvira kare vachingoziva pana Vageza. Izvo zvakambotaurwa here kunzi kubata Vageza ndo kuchaita kuti revolution imire? Ichokwadi? Vabate muone kuti revolution yacho ichazosvika palevel ripi. Ndo pamuchazonyatso kuona kuti munhu wamuri kutotsvaga is nothing compared to people of Zimbabwe. Da kukudza ichokwadi. Vatsvage muvabate Vageza vacho. Taneta nekunzwa nyaya dzenyu dzekuti taakuda kubata Vageza. Taneta nekudzinzwa nyaya dzenyu. Chitorai Vageza vacho muvabate, tuone kuti vamuchanyaradza ndiani. Ndo pamuchanyatso kuona kuti ma1 ari kutozotangira ipapo. Toda kutokutaurirai chokwadi. Kana manga muchifungidzira kuti mune vana venyu kana kuti vanhu venyu vamakaumba imimi, vamunotaurira nekutiudza zvamunoda imimi, muri kunyepa. Mazvinzwa?
Musauye panapa muchititaurira nezvekuti hanzi maakuziva kuti Vageza vanogara papi. Go and collect him, go and arrest him. Endai munovabata tione kuti muchanyaradzani, muchamisa revolution here. Vageza haisi revolution. Vageza havasiriwo vega vari kutambudzika muZimbabwe. Vageza munhu akangointroduce revolution chete, asi revolution yakatovhura brain dzevanhu, yakati unlocka brain dzedu dzamanga makatiisa njema. Enough is enough. We are not going to stop. Even mukabata Vageza kana kuti mukaita sei. Saka it's better to leave that old man alone. Motaka kumbofocusa nezvemasi. Kuti munoda kukomplya here kumademands emasi, kana kuti muda kuramba muchiita nharo mozonyatsokumhanya zvenyu zviri legendary. Musatityisidzire, hatikutyei. Musatityisidzire muchiti munobata Vageza. Musatityisidzire. We are not afraid of you. We are not scared and we don't care. We don't have any fear. Like what my father said. Achitaura kuti, do you see my face as a person with any fear? Hatichisina fear here amaitisa yaya. Zviroto ngazvigumire kuhope. Ndidzo hope dzekupenga dzauri kutitaurira iwewe. Unotobuda wakatotigarira pacheya uchitoda kutoganza. Unofunga kuti maZimbabwenzi achiri kutyisidzirwa nenyaya yekuti hanzi tinobata Vageza? Stupid idiot. Ndini ndadaro inini. Utaure zvekuti unobata mudhara wangu iwewe uchifungidzira kuti unosilensa vana veZimbabwe iwewe. Family yaGeza yakawandisa stereki. The whole nation is now a family of Comrade Bombshell Ernest Geza. Vabate muone kuti vana vacho tichakuitai sei. I promise you. Ndiri pano. Endai kamunovabata. Akabvira kare munhu angagohenya achiziva kuti vari papi. Endai munovabata, endai munotaura naForeign Affairs Minister wacho wemuSouth Africa. Tione kuti achashandisa manhingirikini amachapters api ekuarresta Vageza munhu ari muexile. Kana vari muexile macho imomo. Mamuri kuti varimo. Toda kuona kuti achashandisa mutemo upi unonzi chii wekuenda kunobata Vageza. Kune mutemo upi mimi wamuda kunyebera imimi kuti muSouth Africa muda kuzvita ungese kuda kunyebera vanhu kuti munoshandisa mutemo weSouth Africa imimi, kuda kunyebera vanhu kuti munoshandisa government yeSouth Africa imimi. Munofunga kuti zvamakaita kuna nyoka yemabhunu ndo zvamuchaita kuna Vageza? Itai katoone. Takakumirirai. Itai. Endiregadzai ndikutaurirei kuti whatever is going to happen, no matter kuti kunani kana kuti kuna VP Chiwenga, you will see. Hatimboramba tichikusiyai muchingoita zvinhu zvamunoda. Musafungidzire kuti madiscussions ese atiri kuita nerevolution ine zvese zvatiri kutaurana zvekuti tiri kukunzwirai tsitsi. Imi musina basa nesu. Kana nesu hatichisina basa nemiwo futi. Imimi muri strategic and we are also strategic. Ndosaka muchiona zvamuri kuita zvese, muchiita zvamuri kuita, isusu tichiita zvatiri kuita, not according to your tune. Nekuti tiri strategic. Munofanirwa kuti muzvizive zvinhu izvozvo. Saka musave muchizotiitira noise yekutaura kuti muchasunga Vageza. Munoziva pavari kudhara. Vakataura kudhara vakati handina kuhwanda panhu pasingazikanweni. Vageza vakataura vakati pandichazohwanda zvekuti handichazoonekwe kana kuzikanwa kuti ndiri kupi, ndokunge ndafa ndaenda kudenga, kana kuti ndafa ndavigwa pasi pemavhu. Kwete ndichiri mupenyu, hapana munhu asingazive kwandiri. Asi chete nyaya yekutadza kusvika pandiri. Saka itai tione zvamuri kufunga kuti munoita imimi muchiti munobata Vageza. Vageza is not like nyoka yemabhunu. Otherwise makaita lucky stere kubata nyoka yemabhunu. Musingatombofanirwi kana kutombomubata. Makaita lucky zvimwe zvisingatomboiti. Ende hamufe vakamboita futi lucky ramakaita semabata ramakaita nyoka yemabhunu aya. Tokutaurirai, ndokuvimbisai, I promise you. Kuti mukangobata Vageza muchazonyatsa kuona kuti zvinofamba sei. Hameno kuti muchavabata sei. Nekuti makabvira kare muchiziva pavari. Tisade kutyisidzira vanhu. Vanhu veZimbabwe musanyeberwa. Vanhu vakabvira kare vachiziva kuti Vageza vari kupi.
vanoziva pana vageza musanyeberwa kunzi taakuziva pana vageza vanoziva pana vageza havagone kupasvika musanyeberwa vana vezimbabwe ndauya ndini ndiri kutaura inini plus futi revolution iyi hatina kuitira kuti vageza kana vakabatwa havaziriwo muridzi werevolution havazi mutungamiri werevolution revolution iri kuenderera kumberi kusvikira tabvisa Mnangagwa pachigaro ndo chinangwa cherevolution revolution haisi yekuti tiri kuuya panapa kuzoadreswa navageza nekuti vageza this vageza that musade kudifokaswa nezvinhu zvisina nebasa rese mastatement ezvigananda musavharwe vageza vari kutoplaya role yavo but hazvisirizvo zvavari kuita hazvisirizvo zvinonzi zvinomisa revolution kana kuti kuadvanza revolution icharamba iriko haina kubatwa mumaoko memunhu revolution haisi mumaoko memunhu sanyebero haisi mumaoko maageza saka musatyisidzirwe ngavaregedze kuya panapa vachi ngavaite zvavari kuita zvekutsvagana navageza ikoko isusu tiri kuita zverevolution we don't mind we don't care musafungidzire kuti revolution inomiswa nekuti mimi pane munhu wamabata wamasunga kana kuti wamauraya never musashandise vanin'ina wedu Andrew pasina wako enda unotora vana vako mukadzi wako amai vako nababa vako vazukuru vako nedzinza rako sezvakaitwa naMnangagwa izvo uvaise muchiorganization chako ichocho kwete vanin'ina vedu enough is enough sabatise vana vedu ropa shamwari sade kuti taura zvinhu zvekupenga iwewe sabatise vanin'ina vedu ropa sabatise vana vedu ropa iwe miswa iwewe hatidi munhu anobatisa vana vedu ropa musabatiswe ropa vana veyuthi musabatiswe ropa muchipondwa nemachina musabatiswe ropa president achitora gold achiripa vazukuru vake vachibatwa nemapurisa vachitadza kana kurara even munhigirikini mustocks even a single night ndiye munhu wamungadzivirire iyeye hakuna munhu waucharekruta izvozvizvi ukaona zungairwa rinorekrutwa ndiro Robert you are not going to succeed pachimisheni chenyu ichocho chefazi chechipangano nechigrupu chamakuda kunyebera kuda kuchipa zita nyowani hanzi hey anti-presidential criticism futsek to hell musatijairire hakuchisina vana veyuthi vanoda kushandiswa zvinhu zvisina nebasa rese nyika ichicherwa makomba vanhu vachitorwa minda yavo unoshanda kupiwo unoda kuti uite basa rekushandiswa kuti uende kunoponda vanhu zvinhu zvisina kana something zvisina kana anything chaunopiwa unofunga kuti ukaita ngozi iwo inogadziriswa nekuti wapiwa motikari hatichisina kuzungaira mazimbabwenzi kuti tinoshandiswa nemi pamakashandisa vanhu pakakwana hakuna vana veyuthi vakachenjera chacho vakaenda kuchikoro anobva kuenda kunzenda unoponda munhu nekuda kwemunhu anonzi Mnangagwa waasingazivi munhu waasina katombobvira akaona even kumeso kwake munhu anoonera mufoni nekunzwa muredhiyo nezita nekuonera mutv chii chaakaita munzvimbo yaunogara iwewo usati waemployiwa kana kuti kurikurutwa naAndrew pasina wako kuti uende kunoparticipata anti-presidential criticism yaari kuti ari kuita iwe munzvimbo yaunogara chii chawakaitirwa naMnangagwa mwana weyuthi chii chawakaitirwa naMnangagwa ari kuziva here nhamo yauri kusangana nayo nezvauri kufesana nazvo every day ari kuzviziva tarisa hospital tarisa zvikoro zviri munzvimbo mako wonzi uya tibatsirane kuti tirwire tichidefenda munhu akauraya education system uya ubatsirane nesu kuti tirwire munhu akauraya nigirikini healthcare institution wonzi iwe uyati ningirikini uyatibatsirane kuningirira kune munhu ari kuenricha vanhu vake ari kugadzira mapoka nemapoka evanhu vari kupandukira nyika ndakazvitaura inini ndichikutaurira ini vana veyuth kuti musanyeberwe nevanhu musashandiswe nevanhu musashandiswe mahara vabvunzei kuti hamusirimi here makati chamisa iwewe gadzira opposition party hamusirimi here makatanga kuti tsvangira yagadzira hamusirimi here makaita kuti kuve neconstitution inoti munhu anofanirwa kuti aite opposition party munyika muitwe maelection vanhu votsvaga party inovatungamirira nemutungamiriri wavanoda haisi constitution here yakadaro iconstitution yekupi yakati hanzi vanhu vakaenda kuhondo ndo vanotungamirira nyika chete hakuna constitution yakadaro muZimbabwe nekuti vanhu vakaenda kuhondo vakapanduka vakaita corrupt sezvavari nhasi izvizvi nyika inotambudzikaka ndosaka constitution yakagadzirwa ichitonzi vanhu vakaenda kuhondo havaziriwo vega vane kodzero dzekuti vanotungamirira nyika inogona kutungamirirwa chero nemunhu
munoti mimi nyika haidiku haifanirwi kuti tungamirwe nemwana mudiki. Haitungamirwe nemwana mudiki sei vamugabe makaisa pachigaro vane makore mangani? Imimi mamune makore mangani imimi pamakatanga kutungamirira nyika iyi ichibva muhurumende yaSmith. Musatitaurire zvekupenga imimi kuti zvinhu zvinozonzi zvakanaka kana zviri kusaidi kwenyu kana zviri kusaidi kwevamwe zvakaipa. Hamusiri here imi makataurira Tsvangirai imimi muchimunyebera mukapedzisira mauraya Tsvangirai imimi. Makauraya Tsvangirai ka imimi? Handimi makauraya Tsvangirai imimi? Hamusiri makauraya mukadzi waTsvangirai? Hamusiri makaita maattempts for several times muchida kuuraya Chamisa imimi? Hamusiri imi here imimi? Hamusiri imi makavaudza here vanhu ivavavo kuti vaforme maopposition parties akazoteerwa nevana veZimbabwe vachida change? Nhasi makapisa dzimba dzevanhu. Hamusiri imi here imimi ana Mnangagwa imimi? Hamusiri imi here vanhu veZANU-PF? Iwe Andrew pasina wako hamusiri imi here imimi vanhu vacho veZANU-PF vacho mwini handimuri kuchiti ndimi vanhu veZANU-PF? Hamusiri imi here imi makaita kuti zvinhu izvozvo zviveko? Sei makutuma vanhu kuti vaende kunouraya vanhu? Hamusiri imi here makasaina constitution yekuti vanhu vese vane right even yekukriticize hurumende iripo kana ichinge yakutadza kubata vanhu zvakanaka, nekuti hurumende yakanzi iripo nekuita gutsa rezvinji zvido zvevanhu. Saka zvakanzi hurumende kana yakusaita zvido zvevanhu inofanirwa kuti ibviswe. Haisiri constitution yamakasainira, haisiri oath yakapikwa naMnangagwa. Saka sei makutuma vanhu kuti vauraye vanhu? Sei muchiri kuruta vanhu kuti vaite basa rekugadzira magroups ekuuraya vanhu uchibatisa vana vevanhu ropa? Imimi tine vanhu vangani vakaita masuicides nemapurisa nemasoja vachiita masuicides nevanhu veyouth vakaita suicide 2024 na 2025 uno. Kune vanhu vangani marekodzi mangani evanhu vakafa. Vanhu vangani vari kuripa ngozi izvozvi dzekupondeswa vanhu nemi. Muda kutorikuruta vamwe kupondesa vanhu. Vanhu musabvume kupfurirwa kuita zvinhu zvakaipa. Ndini ndadaro inini Junior Bombshell, ndini ndadaro. Hakuna zvinhu zvakadaro. Takuramba nevana vedu, takuramba nevanin'ina vedu, tiri kuramba nehama dzedu. Masi iri kutambudzika ndeyamuda why are you fooling people like that? Kuita vanhu zvinhu zvisina kana nemusoro, kuita vanhu zvidzoi zvenyu, kuvapa nhamo movatambudza imimi, moita basa rekuvafurira kuti pondanai uyai muurayani. Indava musinganyare imimi. Hamunyare kuita vanhu zvitangaradzimu zvenyu imimi, kuita vanhu zvizombi zvenyu, vanhu vemuZimbabwe kuvatambudza mapedza movati pondanai uyai isei mumagroups ekuti muite basa rekuurayani. Hamunyare. Miswai mani imimi. Kuliend icho tumira iyo audio izvozvi izvi. Tumira audio iyo izvozvi izvi. Inofanirwa kuti ifambe kumachannels ese. Vanhu veZimbabwe vanofanirwa kuti vazive zvinhu zvakafanana neizvi mani. Enough is enough. Kubudirira kwerevolution kana kusabudirira kwerevolution, vanhu veZimbabwe ngavarekedze kushandiswa kuitwa zvidzoi, kuitwa zvizombi, kuitwa matsaka, kuitwa mabharanzi ekupedzesera. Ezvi zvimuri kudzingwa kunyika dzekunze uko, muchipiswa muchirambidzwa kuenda muzvipatara nemumaclinics, muchiita semuchinzi dzokerai munorapwa kunyika kwenyu kusina medical system. Mobvuma kuti hanzi toda kuenda kunodefenda tiri president akadaro iye. Makambozviona kupi izvozvo? Hana kupinda achiti kana nechikoro chichapindwa mahara. Hana kupinda achiti acharerutsa maconditions ezvikoro. Hamuna kupedzera makubvisa mbudzi imimi kuendesa mbudzi kuchikoro. Muda kuramba muchingoitwa vanhu vakapusa kusvika kupi? Chii chamakambopiwa nemunhu? Vanhu vari kutengera motikari achivadai so achita sei achiti haye ana sapatina wawo chii chamuri kuwana out of that? Chii chatiri kuachievha isusu as a nation? Kunze kwekunguva vanhu vangori shamed nenyika dzese, the whole world. Rambai kushandiswa. Enough is enough. Wamwe takaramba kushandiswa kudhara. Inguva yekuti vana veZimbabwe now it's time to wake up. Tirege kushandiswa. Rambai kushandiswa. Musashandiswe. Vanofanirwa kutokomplya muzvido zvevanhu. Nekuti mimi ndimi akavapa basa nemaposition iwayo ekuva ministers nechi tisi takavasiya vachienda pazvigaro izvozvo. Ko ngavatiitireka zvatiri kuda zvatakavaisira pazvigaro izvozvo. Pane kuita basa rekuti shandisa kuti tipondane tichiurayana. Miswa iwe Andrew pasina wako, dzoro musoro wambuya wako wazvinzwa. Putseke.